Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Aiwa, kwabviwa kutano. Tano dai muri pano. Zvino mungagoti kutsvene here muri pano pamatare? Abvepi? Tabva kuUzumba. Maramba pfungwa. Maramba pfungwa. Vauyawo kuno? Vauyawo kuno. Zvakaoma mutupo ndivanani? Mutupo imukanya soko. Eh, soko dzacho dzawanda vanhu. Vanhu. Kuva ndivanani? Ava vabvana vangu ava. Vabvana. Yeye mimba here? Ndikuona kane mhunu yakaita kuzvimba kudai. Ona nemhunu yakaita kuzvimba kuratidza kuti zvinhu zvinenge zvisina kumira zvakanaka. Chokwadi. Ayo zvinokudzwa. Waita chake ndikupa kumira. Vaudze zvinodiwa ndiri mukoma wamasisi. Zvino kana makutaura nachangamire ndini baba matare ese achapihwa imimi ndimi munoziva nhoroondo yeupenyu hwenyu hwemhuri ndimi mune muchipindura mhinduro dzasekuru pane zvamunoziva munoti hongu pane zvamusingazivi munoti kwete asi nguva nemukana muchaupihwa wekubvunzawo nekupa zvichemo kana pane zvamusina kunzwisisawo pakati pematare muchabvunza Uyezve mai vevana varipi? Mai vevana vasara netumwe tumhuri kumusha. Tumhuri tudiki. Uchiri kubereka? Hongu. Saka paunonzi makorokoto mukwasha achiuya achitaura kuti makorokoto uchichinjwa uri mukwasha uchimuudza kuti umakorokoto. Ah, pari zvinezvi tinenge tambogumira ipapo. Uzumba ndera shumba. Aiwa, kuzvinzwa mhondoro. Aiwa ndiro. Wakambotsikawo here mukati menzvimbo dzematare? Hongu. Watsika mukati menzvimbo dzematare kunaka kutsanangura here mukati medzinza rakwako maitwa chikaranga makare kare? Ichokwadi. Kune akakuudza here kuti iwe une shavi rouvhimi asi uvhimi huya hapana chauri kushawa masango matema? Ichokwadi. Nhasi uno rese raunoda kubata mukati memaoko ako pamwe chete nemhuri yako hapana kwazvinosvika. Chokwadi. Utenda neutenda mukati memhuri yako hauperi. Chokwadi. Unopanzwa? Unozvizivawo here kuti vakuru vemukati memusha wekwako chikaranga chakasviko kutama mukati memusha nekuda kuti vakabata ngazi ropa revapenyu mukati memusha wekwenyu? Chokwadi. Vakauraya vanhu vazhinji mukati memusha nekuda kwemaitiro avo avaiita. Vachiti vari kuedza kugadzirisa chikaranga chekwavo asi hapana chikaranga chekwavo chavakagadzira chine ngazi. Vambozvinzwa here kuti mumusha mune ngozi? Chokwadi, ndambozvinzwa. Mune ngozi yemutorwa kamusha mako iwe. Haisi hama yenyu yakaurayiwa nevabereki venyu imi. Nhasi yakudzoka yakukushungurudzirai mhuri ndoti sore pasore. Ndosaka ndati uzumba pai. Chapinda mumusha icho. Vakuru varipiwo musha? Vakuru vomusha vazhinji vakaenda. Vachikusiirai dambudziko. Vachitisiira dambudziko. Nhasi raakudzuza kai. Nhasi raakudzuza. Kana vanhu vakakuona ipapo vanoti uri mutano chaizvo wakasimba asi uri mutenda. Ichokwadi ichocho. Musana wako unorwadza, chipfuwa chinorwadza, unonzwa kufambwa futi muviri wese. Hauzivi kuti chinokufamba mumwiri mako chii. Kana pamusha paunoti ndoo paunogara noti ndoo paunosuzumira kudai. Ah, zvikara nezvikara zvinofamba usiku. Mumba nemumba muchipindirwa murere muchishandiswa. Uye zvinoita kunge munhu ari kushandiswa nemunhukadzi wausingazivi kuti ndiani asi parutivi pako mukadzi unenge uinaye. Chokwadi. Dzimwe nguva unozorekana sore hako unozokuberekana wakutorasa mbeu usingazivi kuti zvafamba sei. Sorry hako nekuti pane vana asi inini dzangu hadzina dzakadambuka ndinobvira ndatozvirivisa ndokuti upone. Unopanzwa? Maoko ako aya akakomborerwa. Muvhimi wandiri kuona pano asi vakakurumidza kumuona ndokumutsika kuti uite rombe. Nhasi kana ukada kunoshanda papi nepapi chero ukaisa pfuma mukati memaoko hausweri nayo baby. Chokwadi. Hausweri nayo pane patosimuka tudambudziko pfuma yaya paradise yaenda. Chokwadi ichocho. Ukavimbiswa nemunhu chinhu ndavimbisawo chakati hakuna kwazvinosvika. Wakabopwa makumbo nemaoko kudai. Ukati ufambe nhanho yekutanga pasi paane rufeso wabaiwa. Nguva yauri kubvisa rufeso rwuye makore ari kuenda. Ukaisa nhanho yepiri kudai wobva wasungwa nerukato nguva yayo uchada kusunungura rukato makore ari kutoita sei? Ari kutofamba. Wakateerwa nyange kutanga kuda kuuya kuno unotanga nhasi. Wakatsvaga kare kare rubatsiro ruchida kuuya kuno kuzobatsirwa. Asi waiverengera uchingoti ndichaenda kusvikira wakuona kuti zvinhu zviri kuramba zvichiipa nandi zvichine rugare kana vana vako vandakatarisa apa vane rugare here urwere chete kushaya chinooneka kana vakwasha chaivo ndiri kuvaonepi hangu vakwasha vanzi vakwasha chaivo hmm? iwe mimba yemurume wako ari kupi asara kumba ari kuitei murume chaiyo igava mwedzi murume wako ende ndazvitaura ini munini munhu chaiyo akaroora here ari kuti chii haashati hmm. agara pamba ndosaka ndati murume wako igava mwedzi aini ndinotaura manje nekuda kwedambudziko rakazvarwa nanana sekuru vavo mukati memusha vana nhasi havacharoorwi mudzimba vana nhasi havasisina rugare ko iye akanyaya kwini mara uri kuita nezvei ukuenda kubasa e basa riri kunetsa ukaenda kubasa kwacho ukangoshandawo mwedzi umwe chete zvibva zvangopera zvakadaro Nhaurwa mainzwa here kuti mumusha vana sekuru venyu vakaromba? Eh, mainzwa here nhaurwa futi yekuti mm, pamwe pacho zvikara chaizvo nezvivanda chaizvo nezvikwambo chaizvo mukati memusha makamboinzwa here kwamunofamba? Eh. Makambozvinzwa here kuti muri vakadzi vezvikwambo kwamunofamba kuye newe wacho futi une mimba iwe? Makambozvinzwa? Eh. Iwe chaiwo une murume wekuti une murume mumba unomuda? Unomuda iwe? Sei uchimutuka sei uchirara wakamufuratira? Tikufamba tinosvika chete. Baba hamuna mukwasha wamunowana anonzi asi dai mwanangu ndinobva i zvatouya iko zvino e, iwewe upenyu hwako hwese hausati wambopomerwa raposa handisati Ah, zvakamboitika. Tiri kunzwa maoko ako aine mhosva. Zvakamboitika. Kunzwa maoko ako aine mhosva yei ndandichitaura hangu asi ndiri kunzwa maoko ako ah, akachindirambira kuti hauna mhosva ba. Ndakambopomerwa huku. Ah, kupomerwa here iwe? Ah, wakapomerwa nani? Ndakapomerwawo nevanhu vemuraini. Ini ndingazvione zvinhu izvi dai vakapomerwa pano vatopomerwa ndizvo vakabata munhu rabwese madiro ako aunoita vakadzi kuti newe futi kaiwe ndozvinoita kuya nevana kumatare zvese zvinoenda kuzvitaura iwe madiro aunoita vakadzi iwe nenge iwe mera nenge iwe usoko iwe ii chinyi muchiuno chinyi ah, ndavada kudhara habva nanhasi Kuchiva chiiko chaunotaura iwe kudaira nekuti mune vana iwe ndokubvondonyora apo iwe bva tanzi kare kare kwarini hm? kare karini zvinhu zvemusi uno tanzi kare kwarini ndinozozvitaura apa pa nokutaura ndipo wakavhurira rokwe musi uno apo kuti uda kundiita kunge munhu paiva Utotende kuti ndatokuzokunyara hangu ipapa apa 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 apa. Ini ndinoita kubvondonyora zvizvi nemazuva nemazuva ndozvandoita. Nemazuva nemazuva ndinotaura kungoti vanzi eh, vabvana. Asi wainzwa here kuti nhamo iri mumusha yakaitwa nevakuru vako? Hongu. Ngozi yemwana warizenda kuripwa ende ungwarire kuti mumhuri menyu ine paichabudira. Nekuti munhu wemutorwa asi wekudzinza renyu. Vakanga vataura here vakuru kuti asi wekudzinza? Kati wakazvinzwa here? Ya, nhoroondo yacho takangoinzwa ichitaura. Ehe. Nanhasi inodewo mukadzi nekuti anga ari munhurume. Chokwadi ichocho. Wazvinzwa? Anga ari munhurume. Nhasi ndochakutambudza mhuri uri kuzvinzwa? Vangatenderere vakatenderera asi chiri kutambudza munhu mhuri umu inyaya yekuti madzisekuru avo ana baba vava vakauraya mutorwa mushandi ari munhurume asati akura asati aroora. Saka kana ngozi iri yejaha anodzoka achida mukadzi nevana. Vakuru vekwenyu vakasvika mukuparara vasati vagadzirisa nyaya ipi. Nanhasi ngozi iyoyi ine pairi kutobuda futi mumhuri menyu ichitaurika nyaya iyi. Ichataurika nhau iyi kusvika yanoripwa. Newe nhasi uri kuita hurumbi kudai nekuda kuti vabadzibambo vekwako akati vari kugadzirisa chikaranga chemumusha mavo nengazi yemutorwa vakabva varasika. Iwo mabhozimusi amunoreva aya mamwe acho ngaaite matsvene. Muri kupanzwa? Munhu kana uri murombo uri chinyi? Gara neurombo hwani. Mangwana unoparira mhuri. Kana uchidya nzungu kana gwere rimwe chete kudai, idya umwe mvura unoguta. Ndiro changamire. Nhasi zvakuparira nevazukuru vasina chavakapara, vasina chavanoziva. Ndoo zviri kukushungurudza mwanangu kwanhasi. Mishonga yakanga ichibatiwa nana baba vako vachizosvika zvemukuuraya munhu mukati memusha nanhasi ndo zviri kukushungurudzai. Ndamirira mubvunzo. Kana mune mubvunzo ndonguva yacho kana zvichemo kana pane zvamusina kunzwisisa zvataurwa nachangamire bvunzai. Ah, kunzwisisa zveshuwa ndanzwisisa. Eh, mubvunzo wangu uri pakutiwo inini chinondinetsa mukati medzinza ndechokuti imba yevamwe sekuru yakaita izvozvozvo but chinondinetsa manje sei zvinhu zvese zviri kungouyawo muchi mumba mangu zuro norugare vazvashaika mune ropa rimwe chete ropa hungu ndati mune ropa rimwe chete here ya mutongoti tiri ropa rimwe chete uri kunditaurira kuti nhasi mwana wako uyu akaita zvinhu zvakafanana neizvi vazukuru vevazukuru bvi neimwe imba haisangane nazvo here izvo ende uyezve vanhu vakangwara vakaona kuti zvakunetsa mumba mavo vanosairira kwakadii kusina bvute handei nemubvunzo tida kutounzwa zvedu ini pangu ndatopedza chato chichemo chandatova nacho mubvunzo handisisina zvangu ndosaka matoona tiri pano tauya kuno nechikonzero chedambudziko irori kuti mavinga chikonzero chedambudziko rengozi ah, chikonzero chedambudziko rauya noti pamwe kuda ndizvo zvinenge zvichikonzeresa asi kumhuri idzi kuda kubvunzwa kuti kuti chiri kuitika chii kumhuri idzodzo chiri kuitika kune uyu ari kunoku uyu anongotanga kutongotanga kana kutongotogochema zvinongogona kungobata kana kunyange munzira tobva tashanzwa kuti chii Zvakatanga apo nepapo asi zvinezvi takutoona kuti mukukura umu kwaari kuita zviri kutoitawo sei Kukurawo. Zviri kutokurawo. Kana mukomana akamupuromisa kumuroora zvinongototsakata zvakadaro. Uyu munin'ina uyu, uyu ndiye mukuru uyu. Handambokuudza here kuti ngozi yejaha Inodzoka ida mukadzi nevana. Aiwa ndapanzwa ipapo. Ndatopedza mwana. Handiti kutoda kuti mwana wangu anotochema. Ukauya munhu akada kuroora zvobva zvaperera ipapo. Asi zvakafambira ndakuudzai. Chikunetsa pavana vako ndakuudzai. Asi ndati ndiri kukubatsirai. Asi mukubatsirai kwandiri kuita mbai mbai toda kuti mhepo iyi ibve pavana vapi ivava. Asi mbai mbai nyaya iyoyo ichangoramba ichizobuda inenge yabudirwa kune dzimwe mhuri nekuti ngozi haisipikika kwemakore ikatadza kuita zvainoita mumusha. Asi tinoda kuti inyatsoenda kuimba chaiyo chaiyo kwayakaparwa ikoko basi ndokuyamura kwandiri kuita. Amene kana achine mubvunzo nati Akatibvunzwa vasikana vanasikana hanzi mune mubvunzo here? Nezvinokunetsa iwo munotenderwa kutaura. Baba munonzani zita? Inonzi Crispin Muswe. Hamuna mubvunzo kuna sekuru vanasikana vana mwene wazvo? Ndoda ngobvunzwa hangu kuti saka zvichazoperawo tichatozoitawo misha Ee, ndizvandatopindira baba wako manje manje. Koyo Eh? Hauna mubvunzo? Makaenda rini ko kumurume imi? Makore mangani kuberekwa? Muna December rapi. Ini ndine 50 years. Eh, une makore mangani wewe? 19. Saka imimba yekutanga iyi. Eh. Wakapinda here mumusha mevanhu mevanhu wakatakurira mimba iyi? Eh. Ukatambirwa? Hazvinokudzwa. Ikaiti zvikugadzirai zvakanaka-naka. Eya, mudzigare dzimba idzodzo. Ndatoti pamwe uchabvunza kuti kuzvitakura kwandakaita uku zvakamira mune zvakanaka. Aiwa, ndiri kuzviona. Ndaida kuti titore munzira hangu kuzomubvunza wangu. Nditori wangu munzira kuzomubvunzawo zvangu. Ndandichamutsa asi ndiri kuzviona. Eh, zvakamira zvakanaka asi hondo dzikanga dzazouya. Mangwana zvinogona kusaita zvakanaka. Ndichamuona. Chandotanga kuti ndichamuona ndechekuti pandicharwa nehondo dziya dzisiri kuda dzinoda kudeura ropa ziya ndopandichapedza nadzo. Musanetseka nenyu vasikana, sunungukai ndichakubatsirai uyezve hamusati makuenda tiri pano. Tiri pano tese asina kuroorwa ndini ndichatoroораwo ndiitewo mukwasha atezvara varipa. Inini ndikangopedza kubatsira munhu chete ndotopiwa mukadzi mahara pachena. Ika kana ndichinge ndadzoserawo ngozi yoenda kumusha kwayo chaipo payakapakwa pamba payakapakwa kuti ndichati wanonditenda nei topiwa mukadzi. Eh, ndizvo imwe. Aiwa. Eh, Iyo mudama. mugadziriswe musana. Eh, unozviziva zvandiri kutaura. Ende ndozviripo. Unozviziva ndozviripo ndatonyara ndapedza. Ndikwa Chief Nyajinda. Manje yedu inobviwa. Maisa makona changamire kuti kwaziwai changamire. Kwaziwai changamire. Hanzi kwaziwai kwakadini kwabviwa. Aiwa, kwabviwa kutano. Tano dai muri pano. Zvino mungagoti kutsvene here muri pano pamatare? Abvepi? Tabva kuUzumba. Maramba pfungwa. Maramba pfungwa. Vauyawo kuno. Vauyawo kuno. Zvakaoma mutupo ndivanani? Mutupo imukanya soko. Soko dzacho dzawanda vana. Vanhu. Ko ava ndivanani? Ava vabvana vangu ava. Abvana. Ye mimba here? Ndikuona kane mhunu yakaita kuzvimba kudai. Ona nemhunu yakaita kuzvimba kuratidza kuti zvinhu zvinenge zvisina kumira zvakanaka. Chokwadi. Aiwa zvinokudzwa. Waita chake ndikupa kumira. Vaudze zvinodiwa ndiri mukoma wamasisi. Zvino kana maakutaura nachangamire. Ndini baba. Matare ese achapihwa inini. Ndini ndinoziva nhoroondo yeupenyu uyu hwemhuri. Chokwadi. Ndini ndichipindurwa. Mhinduro dzasekuru pane zvamunoziva munoti hongu. Chokwadi. Pane zvamusingazivi munoti kwete. Chokwadi. Asi nguva nemukana muchaupihwa wekubvunzawo nekupa zvichemo. Kana pane zvamusina kunzwisisawo pakati pematare muchabvunza. Uyezve mai vevana varipi? Mai vevana vasara netumwe tumhuri kumusha. Tumhuri tudiki. Uchiri kubereka? Hongu. Saka paunonzi makorokoto, mukwasha achiuya achitaura kuti makorokoto, uchichinjwa wemukwasha uchimuudza kuti umakorokoto. Ah, pari zvinezvi tinenge tambogumira ipapo. Uzumba ndera shumba. Aiwa, kuzvinzwa mhondoro. Aiwa ndiro. Wakambotsikawo here mukati menzvimbo dzematare? Hongu. Watsika mukati menzvimbo dzematare kunaka kutsanangura here mukati medzinza rakwako maitwa chikaranga makare kare? Ichokwadi. Kune akakuudza here kuti iwe une shavi rouvhimi asi uvhimi huye hapana chauri kushawa masango matema? Ichokwadi. Nhasi uno rese raunoda kubata mukati memaoko ako pamwe chete nemhuri yako hapana kwazvinosvika. Ichokwadi. Utenda neutenda mukati memhuri yako hauperi. Chokwadi. Unopanzwa? Unopanzwa. Unozvizivawo here kuti vakuru vemukati memusha wekwako chikaranga chakasviko kutama mukati memusha nekuda kuti vakabata ngazi ropa revapenyu mukati memusha wekwenyu? Ichokwadi. Vakauraya vanhu vazhinji mukati memusha nekuda kwemaitiro avo avaiita. Vachiti vari kuedza kugadzirisa chikaranga chekwavo asi hapana chikaranga chekwavo chavakagadzira chine ngazi. Vambozvinzwa here kuti mumusha mune ngozi? Chokwadi, ndambozvinzwa. Mune ngozi yemutorwa kamusha mako iwe. Haisi hama yenyu yakauraiwa nevabereki venyu iwe. Nhasi yakudzoka yakukushungurudzirai mhuri ndoti sore pasore. Ndosaka ndati uzumba pai. Ndiro chinga. Chapinda mumusha icho. Vakuru varipiwo musha. Vakuru vemusha vazhinji vakaenda. Vachikusiirai dambudziko. Vachitisiira dambudziko. Nhasi raakuzudza kai. Nhasi raakuzudza. Kana vanhu vakakuona ipapo vanoti uri mutano chaizvo wakasimba asi uri mutenda. Ichokwadi ichocho. Musana wako unorwadza, chipfuwa chinorwadza, unonzwa kufambwa futi muviri wese. Hauzivi kuti chinokufamba muviri mako chii. Kana pamusha paunoti ndo paunogara noti ndo paunosuzumira kudai. Ah, zvikara nezvikara zvinofamba usiku. Mumba nemumba muchipindirwa muriri muchishandiswa. Uye zvinoita kunge munhu ari kushandiswa nemunhukadzi wausingazivi kuti ndiani asi parutivi pako mukadzi unenge uinaye. Chokwadi. Dzimwe nguva unozorekana sore hako unozokuberekana wakutorasa mbeu usingazivi kuti zvafamba sei. Chokwadi. Sore hako nekuti pane vana asi inini hadzangu hadzina kutokudzakadambuka dzimwe ndinobva ndakazata ndatozvirivisa ndokuti upone. Chokwadi. Unopanzwa? Unopanzwa. Maoko ako aya akakomborerwa muvhimi wandiri kuona pano asi vakakurumidza kumuona ndokumutsika kuti uite rombe. Nhasi kana ukada kunoshanda papi nepapi chero ukaisa pfuma mukati memaoko hausweri nayo baby. Chokwadi. Hausweri nayo pane patosimuka tudambudziko pfuma yaya yaparara isi yaenda. Chokwadi ichocho. Ukavimbiswa nemunhu chinhu ndavimbiswawo chakati hakuna kwazvinosvika. Wakabopwa makumbo nemaoko kudai. Ukati ufambe nhanho yekutanga pasi paane rufeso wabaiwa. Nguva yauri kubvisa rufeso rwuye makore ari kuenda. Ukaisa nhanho yepiri kudai wobva wasungwa nerukato nguva yayo uchada kusunungura rukato makore ari kutoita sei? Ari kutofamba. Wakateerwa nyange kutanga kuda kuuya kuno unotanga nhasi. Wakatsvaga kare kare rubatsiro ruchida kuuya kuno kuzobatsirwa. Asi waiverengera uchingoti ndichaenda kusvikira wakuona kuti zvinhu zviri kuramba zvichiipa nandi. Uchine rugare kana vana vako vandakatarisa apa vane rugare here? Urwere chete kushaya chinooneka kana vakwasha chaivo ndiri kuvaonepi hangu vakwasha vanonzi vakwasha chaivo. Hmm? Iwe mimba yemurume wako ari kupi? Asara kumba ari kuitei? Murume chaivo. Igava mwedzi murume wako ende ndazvitaura ini munini. Munhu chai. Akaroora. Ari kuti chii? Mari kunetsa. Haashandi. Akagara pamba. Ndosaka ndati murume wako igava mwedzi. Ai ini ndinotaura manje. Nekuda kwedambudziko rakazvarwa nanana sekuru vavo mukati memusha. Vana nhasi havacharoorwi mudzimba. Vana nhasi havasisina rugare. Ko iye akanyaya kwini mara. Uri kuita nezvei? Ukuenda kubasa? Eh. Basa riri kunetsa. Ukaenda kubasa kwachona ukangoshandawo mwedzi umwe chete zvikwa zvangopera zvakadaro. Nhaurwa mainzwa here kuti mumusha vana sekuru venyu vakaromba? Eh, tikuinzwa. Mainzwa here nhaurwa futi yekuti pamwe pacho zvikara chaizvo nezvivanda chaizvo nezvikwambo chaizvo mukati memusha makamboinzwa here kwamunofamba? Eh. Makambozvinzwa here kuti muri vakadzi vezvikwambo kwamunofamba kuye newe wacho futi une mimba iwe? Makambozvinzwa? Iwe chaiwo une murume wekuti une murume mumba unomuda? Eh. Unomuda iwe? Sei uchimutuka sei uchirara wakamufuratira? Oh, Tikufamba tinosvika chete. Baba hamuna mukwasha wamunowana anonzi asi dai mwanangu ndinombokubvunza i zvatouya iko zvino e, iwewe upenyu hwako hwese hausati wambopomerwa rapesi handisati ah, zvakamboitika ndiri kunzwa maoko ako aine mhosva zvakamboitika kunzwa maoko ako aine mhosva enda ndichitaura hangu asi ndiri kunzwa maoko ako ah, achindirambira kuti hauna mhosva ba ndakambopomerwa huku ah, kupomerwa here iwe wakapomerwa nani ndakapomerwawo nevanhu vemuraini ini ndingazvione zvinhu izvi dai vakapomerwa pano vakatopomerwa ndizvo vakabata munhu rakugeza madira ako aunoita vakadzi kuti newe futi kaiwe ndozvinoita kuya nevana kumatare zvese zvinoenda kuzvitaura iwe madira aunoita vakadzi iwe nenge iwe muyera nenge iwe usoko iwe ii chinyi muchiuno chinyi ah, ndavada kudhara habva nanhasi kunganguva kurungochiwa kuchiva chiiko chaunotaura iwe kudaira nekuti mune vana iwe ndokubvondonyora apo iwe Bva. Tanzi kare kare kwarini kare karini zvinhu zvemusi uno tanzi kare kwarini ndinozotaura apa pa nokutaura ndipo wakavhurira rokwe musi uno apo kuti uda kundiita kunge munhu paiva Utotende kuti ndatokuzokunyara hangu ipapa apa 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 apa. Ini ndinoita kubvondonyora zvizvi nemazuva nemazuva ndozvandoita. Nemazuva nemazuva ndinotaura kungoti vanzi eh, vabvana. Asi wainzwa here kuti nhamo iri mumusha yakaitwa nevakuru vako? Hongu. Ngozi yemwana wevaridzi inoda kuripwa ende ungwarire kuti mumhuri menyu ine paichabudira. Nekuti munhu wemutorwa asi wemudzinza renyu. Vakanga vataura here vakuru kuti asi wemudzinza? Kati wakazvinzwa here? Ya, nhoroondo yacho takangoinzwa ichitaura. Ehe. Nanhasi inodawo mukadzi nekuti anga ari munhurume. Chokwadi ichocho. Wazvinzwa? Anga ari munhurume. Nhasi ndochakutambudza mhuri uri kuzvinzwa? Vangatenderere vakatenderera asi chiri kutambudza munhu mhuri inyaya yekuti madzisekuru avo ana baba vava vakauraya mutorwa mushandi ari munhurume asati akura asati aroora. Saka kana ngozi iri yejaha anodzoka achida mukadzi nevana. Vakuru vekwenyu vakasvika mukuparara vasati vagadzirisa nyaya ipi nanhasi ngozi iyoyi ine pairi kutobuda futi mumhuri menyu ichitaurika nyaya iyi ichataurika nhau iyi kusvika yanoripwa newe nhasi uri kuita urombe kudai nekuda kuti vabadzibambo vekwako akati vari kugadzirisa chikaranga chemumusha mavo nengazi yemutorwa vakabva varasika Iwo mabhizimusi amunoreva aya mamwe acho ngaaite matsvene. Muri kupanzwa? Munhu kana uri murombo uri chinyi? Gara neurombo hwani. Mangwana unoparira mhuri. Kana uchidya nzungu kana gwere rimwe chete kudai, idya umwe mvura unoguta. Ndiro changamire. Nhasi zvakuparira nevazukuru vasina chavakapara, vasina chavanoziva. Ndoo zviri kukushungurudza mwanangu kwanhasi. Mishonga yakanga ichibatiwa nana baba vako vachizosvika zvemukuuraya munhu mukati memusha nanhasi ndo zviri kukushungurudzai. Ndamirira mubvunzo. Kana mune mubvunzo ndonguva yacho kana zvichemo kana pane zvamusina kunzwisisa zvataurwa nachangamire bvunzai. Ah, kunzwisisa zveshuwa ndanzwisisa. Eh, mubvunzo wangu uri pakutiwo inini chinondinetsa mukati medzinza ndechokuti imba yevamwe sekuru yakaita izvozvozvo but chinondinetsa manje sei zvinhu zvese zviri kungouyawo muchi mumba mangu zuro norugare vazvashaika mune ropa rimwe chete Ropa hungu ndati mune ropa rimwe chete here? Ya mutongoti tiri ropa rimwe chete. Uri kunditaurira kuti nhasi mwana wako uyu akaita zvinhu zvakafanana neizvi, vazukuru vevazukuru bvi neimwe imba haisangane nazvo here izvi? Ende uyezve vanhu vakangwara vakaona kuti zvakunetsa mumba mavo vanosairira kwakadii kusina bvute. Handei nemubvunzo tida kutounzwa zvedu. Ini pangu ndatopedza ini. Chato chichemo chandatova nacho mubvunzo handisisina zvangu. Ndosaka matoona tiri pano tauya kuno nechikonzero chedambudziko irori kuti Mavinga chikonzero chedambudziko rengozi. Ah, chikonzero chedambudziko rauya noti pamwe kuda ndizvo zvinenge zvichikonzeresa asi kumhuri idzi Ndambonzwa kuti kuti chiri kuitika chii kumhuri idzodzo. Chiri kuitika kune uyu ari kunoku uyu anongotanga kutongotanga kana kutongochema zvinongogona kungobata kana kunyange munzira tobva tashaya kuti chii Zvakatanga apo nepapo asi zvinezvi takutoona kuti mukukura umu kwaari kuita zviri kutoitawo sei Kukurawo. Zviri kutokurawo. Kana mukomana akamupuromisa kumuroora zvinongototsakata zvakadaro. Uyu munin'ina uyu, uyu ndiye mukuru uyu. Handambokuudza here kuti ngozi yejaha inodzoka ida mukadzi nevana. Aiwa ndapanzwa ipapo. Ndatopedza mwana. Handiti kutoda kuti mwana wangu anotochema. Ukauya munhu akada kuroora zvobva zvaperera ipapo. Asi zvakafambira ndakuudzai. Chikunetsa pavana vako ndakuudzai. Asi ndati ndiri kukubatsirai. Asi mukubatsirai kwandiri kuita mbai mbai. Toda kuti mhepo iyi ibve pavana vapi? Ivava. Asi mbaimbai nyaya iyoyo ichangoramba ichizobuda inenge yabudirwa kune dzimwe mhuri nekuti ngozi haisipikika kwemakore ikatadza kuita zvainoita mumusha asi tinoda kuti inyatsoenda kuimba chaiyo chaiyo kwayakaparwa ikoko basi ndokuyamura kwandiri kuita amene kana achine mubvunzo nati Akati mubvunzo vasikana vanasikana hanzi mune mubvunzo here? Nezvinokunetsa iwo munotenderwa kutaura. Baba munonzani zita? Ndinonzi Crispin Muswe. Hamuna mubvunzo kuna sekuru vanasikana ana mwene wazvo. Ndoda kungobvunzwa hangu kuti saka zvichazoperawo tichatozoitawo misha Eh, ndizvandatopindira baba wako manje manje. Kouyo. Vangu kufanana. Eh? Hauna mubvunzo? Makaenda rini ko kumurume imi? Makore mangani kuberekwa? Muna December rapi. Ini ndine 50 years. Eh, une makore mangani? 19. Saka imimba yekutanga iyi? Eh. Wakapinda here mumusha mevanhu mevanhu wakatakurira mimba iyi? Eh. Ukatambirwa? Hazvinokudzwa. Ikaiti zvikugadzirirai zvakanaka-naka. Ya, mudzigare dzimba idzodzo. Ndatoti pamwe uchabvunza kuti kuzvitakura kwandakaita uku zvakamira mune zvakanaka. Aiwa, ndikuzviona. Ndaida kuti nditore munzira hangu kuzomubvunza wangu. Nditori wangu munzira kuzomubvunzawo zvangu. Ndandichamutsa asi ndikuzviona. Eh, zvakamira zvakanaka asi hondo dzikanga dzazouya mangwana zvinogona kusaita zvakanaka. Ndichamuona. Chandotanga kuti ndichamuona ndechekuti pandicharwa nehondo dziya dzisiri kuda dzinoda kudeura ropa ziya ndopandichapedza nadzo. Musanetseka nenyu vasikana, sunungukai ndichakubatsirai uyezve hamusati makuenda tiri pano, tiri pano tese. Asina kuroorwa ndini ndichatoroораwo ndiitowo mukwasha atezvara varipa. Inini ndikangopedza kubatsira munhu chete ndotopiwa mukadzi mahara pachena. Ika kana ndichinge ndadzoserawo ngozi yoenda kumusha kwayo chaipo payakapakwa pamba payakapakwa kuti ndichati wanonditenda nei topiwa mukadzi. Eh, ndizvo iwe. Aiwa. Eh, Iwe mudama. eh, mugadziriswe musana. Eh, unozviziva zvandiri kutaura. Ende ndozviripo. Unozviziva ndozviripo ndatonyara ndapedza. Ndekwa Chief Nyajina. Zvandiri kutaura izvi. Ko iye Pane pamwe pairi kutobuda ngozi iyoyo. Vataura. Kana uchichema chiko chinotanga kuitika? Kana chichema zvinongotanga unongonzwa kuti unoda kuchema dzimwe nguva anogona kurohwa nekabayo. Kuti pakungoiwiro ndichiti kabayo kabayo ndobva ndatotanga kutonzwa ndakutochema. Dzimwe nguva pakutanga kwazvo ndaitozvinzwa kuti ndiri kuchema. But kuti ndinyarare kana kuzvinyaradza ndasingakwanisi zvaingoramba chindipa pressure. But pari zvino dzimwe nguva ndinotozongonzwa kunzi wangotichema. Mukuchema pane mazwi here anotaurika? Handina chandonzwa. Hapana manzwi anotaurika. Ndinombozama kuda kubvunza kuti ko iwe ndiwani? Hapana inzwi rinobuda richipindura. Tichanzwa zvenyu. Zvaendawo kuchechi mumachechi umu zvichiitika asi kuti ritaure kana kuti zvipere ndatoneta. Ah, dai maneta muri pano. Ah, kumapostori ndo kwataona kuti unogona kutauriwa zvakasiyana siyana kunzi ingirozi iri kuda kusvika pa. Ngirozi iyo iri ngozi. Inini pano kana munhu akabva kwaanobva akati ane mudzimu, ini handimurambidzi kudaidza mudzimu wake. Ndokuti zvakanaka, daidza mudzimu wani Wako. wauri kutaura. Ndoona ndoga kuti mudzimu here nekuti isusu pano a ndo basa redu rekuda kuona kuti mudzimu here ngozi chikwambo chii. Ndo basa redu. Kana izvozvi izvi uchazviona kuti pakushanda pakushandirwa ipapa uchazviona. Tinopedzerana nazvo izvi uchazviona hako pakushandirwa ipapa. Pane zvoitika uchazviona. Hazvinetsi ba izvi mwanangu, isu hatisi mapostori ka, isu toshandisa makwenzi, mishonga. Kana iripo tichaiona. Kana tichidzinga tichaidzinga futi kunyatsoendesa chaiko chaiko kwainofanira kunge ichigara iri. Hakuna izvozvo pano. Hatinye mwana mudiki ndiye akaripara here? Kariendeka kune vakaripara kati zvopera. Angafire dzinza. Mbereko haisi mhosva. Saka tichazvifambisa zvakanaka. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.